Akuti unozwa kuti Jose, akuti unzwisise kuti tinonzi kuti kunonzi kuita mukadzi kwakaoma. Unonzi kuti unzwisise iwe nokuti munhu kana uchiudya unonzi kumusha mukadzi auzvinzwisisi. Handiti? Saka ndoda kuti umboita mabasa echikadzi uchinzwisisawo kuti upinde mubhutsu dzedu sevakadzi unyatsoona kuti zvinofamba sei. Ita plan nawe. Ndiri kuwacha. Alright, ndiri kuwacha. Aiwa, handisiri kuwacha, sungira. Womusoro. Sungira. Sungira pai. Sungira kudai. Newe riri kupisa here Zambia iri Jose. Nechiro manosungira mazambia. Iwe sungira Jose. Usade undinzwa kuti ndoti chii. Sunga bantana. Iri bantana ratombonyadzisa. Basi ndinda kutange mukadzi kamanje. Uri murume. Kuti uri murume here wacho. Chiwacha to. Ita chimbi da kupinda mumba izvozvo. Ndikandinokira mairuva kuti vane washeni here. Anoisa mvura da unokira mairuva ndinzwa kuti havana washeni here. Tibatsiro maneighbors. Mairuva. Maswera. Unzai washeni yemwana ndiwache panapa. Unzai ndiwache pano. Kwakanaka unzai ndiwache washeni yemwanayo. Ndotadza kuwacha dzemuroro wangu here pangu chazvara mwana mukomana. Alright, unzai wani iyoyo. Wacha ende mwana wamairuva. Ndakazvara mwana mukomana vanotipa muroro. Inomechanika wakafika makafika kakapika aiwa handisanda kuda kuti iwache. Handisanda kuda kuti iwache vandakaipfeka. Ndinozoiwacha ndaibvisa. Usawete wakapindurudza hembe. Chiitawo chimbi twa. Ari kupisa panapa. Usawanze sefika. Une mari zvikufamba here? Zvirikufamba here Bla Jose? Zvikufamba. Ngatadze kufamba here washeni. Anofamba. Ndozvatinenge tichiita izvona Jose. Pamune maenda kubasa pai muchizodzinga mangu tiringa muchitaurisa. Ndozvatinenge tichiitawo izvi urikuzviona manje. Asi Zambia rakakufita unoziva. Kana nedhuku racho zvakakufita zvekuti. Zvakakufita wani? Munhu wemurume wondita ndakafita neZambia. Rakakufita wani. Unotadza nekufita. Uri murume pachi? Uri murume pachi? Kana shamwari dzangu dzikasvika ndakadai izvo. Uri murume pachi? Ndiudzeka pakanzi murume kudzoka mburugwa chete. Panga pane hurumende va? Vana hauchengeti. Mwana wako uyo asvika pano wanga uchimuchengeta. Saka unogoti uri murume zve. Tseke. Kondisheni kana wafunga kuti kana pakicheni. Unozvinikira weka kukicheni wondidzidzira mvura yekugeza maseni. Anonditerera nomanya kana ndamutuma anondifukamira ondiombera bikira mumamtsvairira kwatira zvesonditira wadanana nebadgirl. Chiita watopedza gore. Nyatsowacha iroro. Hapana mamwe here. Mungori nehwani chete. Unowacha macho mamwe acho mangwana kana ndabvisa. Unozaka kana uchiwacha mapi harina uchena. Jose harina uchena simudza ipapo. Hachi. Sumudzi. Uri kuona apa kaJose apa. Pakati ava ndikufanira kunyanya wacha. Anozonzwa vanhu vechikadzi vachinzi ari kunhuhwa paapinda mukombi ndizvozvo. Nyatsowacha pakati apa Jose. Nyatsowacha ipapa. Usaramba uchisa sipo Jose. Fani zindomutora. Ndawona vamwe German.
rachene here pendiro ne aiwa kariwacha zvakanaka kuri wacha wachichiti bhurubhuru riwacha zvakanaka ndibamukuru here andiri kuona avasisi inda kwakanaka nhasi zvaita sei kusunga dhuku nezambia nekuwacha hunzai henyu ndiwache bamukuru iwe ndikwanireyo saka tinofana kuti vhengedzere tonga kumba kwako kwete unoku zvawasvika hanzi zvawasvika zvawaona zviriko zvisiye zviriko macheso akaimba ita zvamafambiro ushe sei vamunini kumba aribo kokoro hanzi vasvika kati bhizinesi kaniwashe sisi ndangotorega ndingoda kuonayo tobatana akomurumhanyire mira kati biki inde macha mira kauende wadya bamukuru wako anobika kana ndikadya tikatapiwa nabamukuru here aiwa akana kasikasisimichi chii chiri kumboitika naini chii chiri kuitika hapana chiri kumboitika kusungiswa dhuku nezambia apa muwacha sisi vangu vakagara chii naye zambia ndototi ndisasvibeka kana kuzara mvura inozara siku kudhuku tuka ipandana yaratituka nai taura hako iwe joseph anongo yakachitaura zvisina basa ndimoziva nditienda tiri magangsters tine hip-hop asi zvakaipa iwe chibva pamwe chibva nesisi seke uyozotaura zvisina basa bana uye mupano mangwana wane nyaya kana usina nyaya usauya dzaoma neimi jose ungone kubata hembe unzwa kuti dzaoma iri madzina ndotonga ndotaura ndega dzaoma bvisa kana dzaoma otozodzi aina manheru kwakutonhorera unozandibata bvisa ndichibata ubvise nedzamai rova idzi wamusaona kuti bvisa hotesipo nanikane pegwani zvako iyo hembe yemwana wamairova wenanike zvakanaka muwakidzani wedu kana mazuva waindirova aya ndiye aitondinyaradza mukadzi yeyu